Depsha mari yangu. Suru didi. Ase maranings. Bo. Uruite ase uruenda kupi. Chi? Ndokwanira. Mira kunoku. Ya kunoku shamwari yangu. Uruite asezwa? Bo. Airo trousero arichaitero shamwari. Irero. Iro arichaitero. Airo bvisa peke. Chito enda paseri pemota. Uya panapa. Apa. Ibva mutare. Enda kuseri kwemotikari uchinji. Airo arichaite. Ndingokupawo ndasarwa nehwaniro. Chinja airo arichaite shamwari yangu. Irero. Apa manyamusango nochinja. Uye ndikupe nemapatapata achona. Enda unochinjira useri uko shamwari yangu. Chisina base. Airo. Industry yese yange yakuonekwa nevanhu. Ko boots adzisukwa na uya tora unoda. Tora unoda. Bisawo kanda musangwa. Tora manyowa. Ir. Pfeka toni. Visa pfeka shamwari yangu. Isa izere. Madiki. Ayo. Size yakwe. Size yako. Shamwari yangu. Visa ndipe iwawa. Ne mari yakwe. Pfeka. Pfeka. Buzipa uku pasi. Up. Chipre. Mari yakwe. Iribo. Alright. Sharp shamwari yangu. Alright, iribo famba zwana. Alright, iribo. Sharp.